Ega, amwani kuti maswera wakomana. Wamaini wapwere. Ini, nazo izo tiri kubva izi zakudukuru nemaupando. Ngozviziva kuti vanhu tingoita mafeelings akasiyana-siyana panyaya dzakadai. Patiri pacho vanhu takara tinondoti nemaupando kuti zviende. Nyaya ndinayo nyamuzi wakomana ndeyekuti ngoziva kuti mungobvumirana nekuti nguva nenguva munhu wese consciously and unconsciously uri kunga uri kutsvaka anza. Ndangambongoti uri kusimudza mukura kubuda kudzika kudambo korima. Uri kutsvaka anza yekuvhara nzara nekuti ubudirire. Ungotumira mapwere kusikuru kuti vatsvake anza yekuti iwo vapfume nekuti tibudiririzve tidzime nzara. Kuona apo ungovhima uri kutsvaka anza yekuwana balance diet kuyawo kwakanaka kuti utsvake kanyama kupfuya mhuku kupfuya mbuzi kutsvaka zveanza nekuti tione kudya zvakanaka tigara zvakanaka futi. Saka pese pauri munhu uri kunga uri kutsvaka anza nene nyamunziwo ndiri kunobvawo ndiri kutsvaka anza. Ndazuva nezuva ndiri kundoitsvakawo anza kuti zvino dai tabudirira. Munoziva hama dzangu, ndingozviziva kuti kugara tiri kuita diko zvinhu zvingonga zvisiri kufamba ine tiri kunetseka apo neapo, asi inini ndakagara ndeiti ndiri munhu unga ari kuda kudai tagara tionesana hasu tiinzwa kuti kana tikatora ichi tiitora ichi hapana chingobuda here. Mungoona kuti mungokwanisa kubvumirana nene kuti ina problem ndinayo yakabva mukumbodzongonyedza takaitwa ndiwane rodzi kubva kara chaiko. Mundiregerere kuti muonerewo wangu pane zvese ndichataura, asi ndezvekuti tinge tiri kuonesana. So kunga ushandiitawo jaji kana ungashada kundibvunzawo kuti ungenyoona muonero wakadari kana kuti zvino izvo uri kutaura zvematauri uri kuita aya uri kufunga kuti titore nyiti itaini. Kuzvinangisisa diko hama dzingodiwa, today we are in a crisis, a double one pamusoro pazvo. Nyamunzi ndichanongedza the epistemic one. Kutaura diko tiri mugungwa recoloniality of knowledge, which we must continue to seek epistemic freedom. Kuzvinangisisa diko western knowledge is always taking us away from our culture, iri kutibvisa kuhistory yedu to an extent that you become external to your reality. Munoona? Yes. Zvino ini ndiri kuonawo kuti ndiri kuda kuti tibve mukatsika kekuti tinyanye kuzembera pamaanza ewena kusorova namo emumba maso. Muri kuona? Problem yedu will not be our answer sekutaura kwena mascientist. Ndiri kubvepi ndiri kuende minyamunzi ndiri kubva kuda kufamba ndiri mudevelopment discourse mbichana. Ndava ndine chiro ndakanangisa zuro ndiri kubva hangu kudambo. Ndivaona ndakamukira mangwana ndibva ndaona kashutsi kuti kwiti agondichataura pamberi kaita kuti ndibva ndanyanya kuramba ndiri kufungisisa, ndibva ndidzikawo kuti nditsvake anza. I know, yes, for a long time we have been essentialized and reduced broadly to vanhu wakati sare pamiono sevanhu vane pfungwa zisingadi budiriro yewena. Wena waitizve tiri vekudark content ngewena wangodawo kutidzikisira, wasingazivi kupatsanura kuti musiyano wekuti rudyi nemunzere wako ngeunganye. Zvisiri diko tingoonekwa sevanhu wakati sare pamufungo in many particular ways, but mundiregerere, I don't mean to reinforce tunatuma negative stereotypes
but kutsvaka the positive productive ones. Ende munoona ende nematambudziko yatakasvikawo pakutobva taita naturalize muonero kuti ngoita nevanhu ende tiri kubva tanga tiri kutoda kutotiza kuzvitiza ndiko tati kuita kuzvitiza tichitsvaka kutsvakawo unhu wena ndo zviri kuitika ndikuti takatoita naturalize muonero kuti ngoitwa newena nekutaurwa tingoita newena tiibva tatozvijaira tiibva tatozvijaira which is not true. But kuzviningisisa diko tine tumasainzi tinatwo twekuti kuda kufamba natwo chaizvo kuturongedza tune uniqueness ingokwanisa kuvhiringa the whole world. Diko mundiregerere pena ufungisisa wena mushati kandiri nyakurukwa wati kuda kuhwara mbava here uiba ushaona kuti ukagara pasi uizviningisisawo ungoona zvisimudza zina renyika. And in terms of development takawa vanhu vakandomirira kuti zvabva kwewena ndizvo tichatora. But let's look at this differently. Tingoda kuti nangisisei kune chinhu chingozi isusu vanhu muri kubva tiiti chiwanhu. And let me emphasize kuti kana ndichiti chiwanhu handiri kutaura zvakaipa zvevanhu bachingozi munhu tsika dzake dzaangoita ndio chingozi chiwanhu. Saka apa ndiri kuzama kuda kuburitsa unhu hwedu sevanhu vakomana. Imagine kumuka meniza incorporated as a war strategy. Sure kuti hondo yamuka tine special team yama-lightning operators from Honde oro wari kubva neShepadumba kudaro shuwa kubva kuti wari kubva Marigidi wari kuzviswatora diko mungofunga kuti kana pane ungozomboda kuti wamba here tapera kuwaita tumisone oro else tingomuka watsee wati pademand local and international kuti tione sei. Asi chingoitika ngechekuti tinika kuzviona zvakanyangara zvacho diko kuda kufunga manererwo angoitwa zvisero going extremely unbelievable places. Ndisingataura angoba wangozobvawo ngemistake muzvisero. Taking that knowledge and have a special force yemaspies vanofamba usiku vasingaoneki mungofunga kuti tingoita vanhu vekudza ndiyo here kana kuda kuti shuwa zvanetsa munyika zvino akati ngotadza kuita maconnections angosimudza zvingoenda kure. Imagine manererwe aimboitwa mabinga achiri kundoitwa mabinga kwati kumuka nyamunzi wadumeni wati kuseenzesana awo navanechangamire kuti instead yekunonera mhonze tiri pamwe and have that same platform yekuonesana mabatire ekuita mukura ungoita pundutso. Takara tine shima very cheap no need cellphone kuibva vanhu waibva waziva ende wakajaira kuti kuturika mapadza kwati kumirira nekufambira pamwe tibva tadzinga nzarazvo. Zvino nyaya ndinayo ngeyekuti mune tsika dzasu tinazo mune zvakanaka izvo tingokwanisa kuseenzesa kuti tiite pundutso ndiyo pane nyaya yangu. Zvino nyaya yangu hombe ngeyekuti ndazonga ndati kufunga nditi kuti ndingoziva hangu ndina MP kana nevena vatungamiri handikwanisi kusvika padhuze navo ba asi ndibva ndiri kufungisisa so kuti wabambo ndikada kufunga zvirongondo zviri mumadambo nekupa upenyu ngozviri kuita kuna vanhu vakawanda wapwera wakasukuna kune vazhinji wakapera kupinda sukuru akufunda chaiko kutobva kuti mugobera wega wega pambuya matemba pari kuneva zvakati pamucherenjere pari kuneva zvakati pakati pari kuneva zvakati pamutamba pari kufamba zvakati ende diko vanhu vaitorarama. Zvino ndiri kunangisa pakadai ndiri kuti
deno kwanga kuri kuti MP kana kuti newena munharaunda vatungamiri kubva kune vane sabhuku madzichangamire kuuya kumakanzira asu kubuda kwaDA kusvika kwaMinister of Home Affairs and Cultural Heritage kuti kuisa musoro dhuma pamwe kwati alright ngatichitange kubva tasimudzira mubikiri wenziri kubva tauita industrialize pena pacho. Hamuoni kuti tikatora that expertise newatseya manherere wangoita munherere wenziriwe dai nyamudzi tiri pangai. Then we regulate vanhu vashamwe nziri ingobvura mapapo yaregulatwa tati kuimwa nziri yacho vanhu vati kukwanisa kuitenga pena tiitora tiitengesawo kunze kwenyika branded kuti aiwazve iyi nziri yapikwa maonde. And nziri yacho very good thing izvozvo tiri mucoronavirus ingasadai iri kuti batsira here kunga tiri kuita masanitizer. Saka nyaya yangu ndinayo diko ngeyekuti deno kwanga kwaakuisa musoro pamwe instead yekusunga vanhu ngationgorore chakanaka chiri pakubikwa kwenziri, then we enlarge the business tosimuka vapwera vanoona mabasa vatseya vanoona basa with their expertise toitoka nanga nezviri kuita Eastern Islands iri apa iT state iyi tapedzisira vanhu vazhinji vati nema-outgrowers. Can't we also have ma-outgrowers enziri tiita mishina mihombe iri kubika nziri mumaraini maso? Kuva kuona ndabva ndanyanya kufungisisa ndabva ndabva kufungisisa kuti dai tanga taisa musoro pamwe titsvake hanza ingoita kuti tiende mberi. Kutaura kwasanyakurwa kara angu ndeifungisisa kuti titsvake hanza ingosvitsa kure pazvita vakomana nemwe meikarawo muri kufunga ngationesane panyaya iyi titsvake mahanza angoendesa mberi. Ndatenda.